Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Madzava masango makadi toti mukoma murise konkoma tiripo ndirize basa aiwa basa rakanaka iri ramuri kungoona tiripo basa rikufamba zvakanaka mwari akutichengeta chaizvo yes andirika nacho chando chiripo ndonguva yacho asi uzati zvoita mwari anoita zvinhu zvake zvinoshamisa ndiri kunzwa vagari vekuuk anzi iri kupisa kuti stereki anzi zvisati zvamboitika saka kuti mwari andisakanzi zvamwari hazvinzwisisike anogona kungoita maitirani ake saka hatingochengeta kuti mwari akutichengeta ende zvifamba zvakaita se zvakanaka chando ichichi itori nguva yacho kuchetera nguva yekupisa futi yes andirika batika madzaba atiri munhu ane jerasi munondikorokotedza because mayozotora panzeka ende nyika yese ichinzwa kuti makorokoto nemudziyo wataona uyu aiwa tese anzi rapta idzi baba dzimota idzi baba magetsi baba kungopiwa mukoma mwari wenyu muhombe ndomudawo ndinotenda ende izvi ukaona munhu anozvivenga muroyi asi varoyi wenyu akutokuvengai asi mwari wenyu akuita se akusumudzirai ini ndiri kungoti muwedzerwe pamakapiwa papo dai zvangu zvatowedzerwa futi mapiwa futi imwe futi zvawedzera kuwadza vavengi asi tinotarisira kuti mudziyo uyu mukuru izvi zvakanaka izvi ndaona nemapepa kuno mapepa mukati baba usati wambogariwa neumwe munhu kupiwa zvitsva aiwa izvi da kungotendwa mukoma izvi ndoti ndimakorokoto chaiyo kana makuita birthday racho kana toti makupemberera anditeka funa kumbotidedza tombopemberera kuti tiripo shuwa mukuru aiwa nini ndira kutotenda vakuru vatungamiriri venyika ndo vakandidana vakanditi aiwa Robert tapfuma nei tiri kuona uri kuita basa rakanaka tiri kuona uri kunzvimbo dzakasiyana siyana taona zvakakodzera isusu sehurumende kuti aiwa rega tikususukidze pabasa rako asi unoziva kuti hurumende iripo yamanje manje seyapuresident Mnangagwa yeuchi hurumende yakadai so tasati tamboioneso iyi hurumende yatanga kutoona iyi vanhu gore rino vanhu vakomborerwa ndizvozvo vanhu vapiwa midziyo vanhu vapiwa iyi hurumende yakanaka iyi zvinoda kutendwa handiteka aiwa ndatenda handi munhaurwa yanhasi madzava masango yes baba tinoziva kuti isusu tiri vanhu vatema pane zvimwe zvinhu zvinorambwa nevamwe vanhu nekuda zvichida pamwe toti nekusangana nezvinhu zvakawanda wanda mukati mekurarama asi kuvanhu kurudzi remunhu mutema pane chinhu chinonzi ngozi chinhu ichi chinogona pari zvinhu izvi tingati zuva nezuva anogona kutosangana nevanhu vanenge vachiti tiri kunetswa nengozi mumusha rega timbotanga nekuziva kuti chinhu icho chinonzi ngozi chii ngozi zvazvinoita ndezvekuti wakauraya munhu handiteka munhu wauraya iwewe anopfuka yes anomuka munhu iye anenge kuno vamwe anogona kugadzirira paguva kuti munhu uyu amuke ngozi kozoti kune vamwe vanenge kugadzirwa pachavo anogadzirwa munhu anobikwa tomboti ininitombo ndakagadzirwa panapa ini ndandofanira kuurayiwa ndakaurayiwa nekupondwa ndinomuka chero vana vandinozvara inini vanenge vatobatira ropa rangu inini saka ngozi chinhu chinenge chakaitwa kuti munhu wakauraya munhu kandi wakaponda munhu usayirwa ngozi mweya wongozi ndounonzi mweya wongozi iwoyo saka mweya wongozi vazhinji vari kutadza vamwe vatadza kuzogadzirisa chikonzero vamwe vanoenda kunotsvaga maprofita kuti tidzivisire ngozi titsipikai ngozi yedu ngozi baba inopedzwa nokuiripa saka vazhinji vanonzvenga process yekuripa ngozi woenda paprocess yekuti ngatimbira kupiwa minamato haipiwe minamato ngozi inoripwa ndokupedza ngozi yes ndo chinhu chinonzi ngozi saka ndisakamona vazhinji vari kutambudzwa vana varoro vanodzoka kumamisha vanzi musha menyu mune ngozi saka ngozi iye ndiyako yakugara poita murume dzimwe dzenguva mamwe kudhara vakuru vekudhara vaiti vakatora mushandi ainzi chichazokupa mombe kachichazokupa mukadzi nguva ichi yasvika kuti apiwe mombe kana mukadzi obva aurayiwa paipa
munhu wewe manje ndiwo amwe ndo kazhinji zvirimo mumafamily kutara kwatiita kunoko kuna vazhinji vakauraya vashandiwo vari kumuka vachindipe mukadzi wangu asi vanhu vakuita process manje yekuti aiwa mukadzi atingakupeka mukadzi ini munhu yake mine masarafuti mine matova vana obva kuti ndingabvisa mwana wangu ndimuendese kungozi hazviite saka isusu chakuti paine zvakati chimwe chinogona kunge chatoripwa mangwana tinoza chiti nyaya yetese yamuka chikonzero irikuda mukadzi saka kugona ngozi uiripa yes zvinopa mukadzi apa ndiani angaendese mwana wake nokuti muziva kuti ngozi pamwe inenge yakaparwa nemadzisekuru hatisi kumashure vachitsipika sekutaura kwamanga muchiita kuti kutsipika kusvika vanhu vazonoti mumusha tapera jambwa nemunyama hazvisi kuita sei hazvisi kupera mozonzwa dzaiwa mumusha menyu makaita sei makapondwa munhu yobva yati handida mombe mbiri nemusikana ndiani anga anobhadhara nemwana musikana wake asi sinochitika pachiwanhu chapichaipa mufanira kutozviita mufanira sei kutozviita asi chikonzero mazuva ano vanhu havachada zvinhu zvipi izvozvo saka mune makutotaurirana nevanhu vacho wakapondewa munhu kuti saka pamukadzi apa tokuitirai sei ndipo nomo mudzi atipe mombe 20 tipe mombe 10 anditika asi ngozi isu tiri kukurudzira vazhinji bosi chikonzero ndikuona choti mwari kuti tikaenda kumasove tatiitwa munamato ngozi yedu yanzi hapasisinai ngozi kupedza ngozi kuiripa asika imimi vanhu vemweya imimi ndimi muri kuvanhu vachiva vachipfugama kwamuri muchivaudza izvozvo zvokuti mirai tikupei munamato kune vari kudaro saka tiri kuti isusu tiri kuvagadzirisira pano tiri kuvatsura vachaona panapo vachabva vazvirega zvavari kuita kuitira kuti vanhu ngavaende vanoripa ngozi uiripa kwete kuti unonzi ngozi tatoita munamato panapa tatoenda pasi pemuhacha kumbirira tatasunga ngozi ngozi haitwe izvozvo ngozi inoenda kunoripwa yes saka isusu tiri kudaidzira kuti vanhu ngavazive kuti chinyonzi ngozi chiriko ende ndochikutambudza madzinza yakawanda kune vamwe futi vaitorawo futi zvezvekuti munoenda kunosvika uraya kana baba wako obva vanzi baba vamuke ngozi yababa iri dangerous ende hairipike unotanda botso riri serious vamwe nhamo dzine vamwe vanhu mumakati mamishongo imweya ngo akarova baba vake baba vakafa asina kuvhura tese avaripa ende baba havaripike futi kusvika ivo vakuregera ndakuregera nomweya wangu asi vasina kuregera nomweya wako vasvika pakufa ngozi yababa uiripe bozi ndiye ropa saka ichagara mauri chitanda botso chete vana vako chete vakarorwa dzimwe dzenhambwe havatogara mudzimba dzacho vana iwewo wacho futi hauna chaunobata muupenyu hwako chinooneka zvamu chose unopfeka masaga chikonzero ngozi yababa itese hairipiki yaamai inoripika unogona nasekuru atakatadza amai vane mwoyo munyoro baba vane mwoyo wakasindimara saka ngozi yababa hairipiki yes saka ino ndo zvimwe zvikutoitika mumadzinza akawanda saka vamwe vakuti kuroyiwa aiwa mune nyaya dzamusiri kuona dziri kumashure dzakaitwa mumusha dzofanira dzigadziriswe yes so handei pakuchitsipika munenge kuda kuti zviite sei sekutaura mwana inini zvandinoita panapa takukwanisa kutokuzorodzera mweya wekuti umbomira uchitsvagawo mari nemono kuti unoripa tombotaiwa nodika tiri kuchiziva tamboitawo munamato panapa kuti mumbomira shishomanana asi toda kuti vanouya vanokuripai kupi ikoko saka totokudza panapa shamwari iwewe panapa esenda unoona hama dzemunhu wakaita se wakaurayiwa kandi ende unodai unoona hama dzekwamai vako edzanditeka ugadzise nyaya dzipi idzi dzigadziriswa kwanyaya pachagadzisa nyaya idzi ndowapedza zvinhu zvese zvavhurika saka tokurudzira kuti vanhu ngavazive chero vakaitwa muteuro asi kunozopedziswa chinyaya kuripa saka pamuno ngozi kazhinji kainowanzo ngatiti vanhu munhu ayazonamatirwa pangai pano kana kunga kumasowe kana kunga kumachechi ari kuwa munyika muno yobva yati tugu ima kuti dhimoni aiwa ndopatoti vazhinji manje vari kumbunyikidza zvinhu zvavasingakwanisa kuzozviita isusu kana maona kuti ichi ndichingozi itai kuti munhu agadzirwe nyaya dzake momudzosa kupi kuchiwanhu unopedziswa chiwanhu chani chake apedzwa odzoka kunonamata zvakanaka asisinei machira asisinei zvengozi zviri paari agadzira vari pangozi dzani dzawo yes saka ndozvatichitarisira kuti vanhu vaitesa zvipi saizvozvo vanobatsirika chaizvo yes
Chimwe chinonetsa kugamuchira kandi chekuti munhu anenge akapondwa kwababa munini uko asi ngozi ichiparadza. Baba tinotopa zvinhu zviri example yepadhuze yemukomana ari kuuk yanditeka wokuponda mukadzi nevana vake. Ukaona kuti mweya wewe mahwani mukadzi iyoyo babaka kuponda mukadzi uraya vanhu iye itori ngozi yatopinda mufamily iye. Saka toza kuti vanhu vaya vanofanira kuenda kutogadzira chivanhu chipi ichocho nekukasira iye atori magetsi. Saka nyaya inzvenge haina manzvengerwo nyaya yeye haina manzvengerwo. Unoziva kuti munhu aurayiwe pamufane mufamily singatouraya kuti ukatongouraya munhu soita handimukirwe hauti apa munzi ndingo handibatwe nepolisi yechaiyo. Munhu iye anokupfeka kusvika akuisa pakanaka utozirikana kuti ungoneteswa so utoona kuti swatobatwa nepolisi kuti pauri ipapo chikonzero munhu wauraya haurayike. Yes, saka isuti kuti isusu zvezvezvi mukoma zvakafanira zvakatoitika izvozvezvi titaziva kuti mhuri yeye yatopinda ngavatogadzira chivanhu chani chawo kana vachiziva chivanhu. Yes, zvinoka akauraya kamadzidza maviri rekumukadzi nerake revana vari kunzi vana ndevaka zvakudipenda kuti boza kuona munhu auraya vana ka kureva kuti vana pane mission ipesi pane sikiti sikutawo pai panomunhu vana akatovaona kuti havasi vani vake asi kumusha kanisa kwakanzi vakuru vakati chikomba hachina mwana. Yes, kupa mudzi mzungu vamwe anga asingazvari saka vakuru kumusha vakati chikomba hachina mwana ende tufuti vakuru vakati anoziva kuti mwana ndiwako mukadzi. Indogona kuti ndiri kwamasango pamwana soko kwamasango adogona muna kuti ndiri kwasoko inini pamauso kwasoko. Yes, asi anoziva zvise ndani ndaamai. Saka isusu tiri kungorarama. Saka zvezvezvo anga asikafanira kuzvitsvaga. Ini futi ndaida kutaura kuti mukomaka ina chiona ma-DNA test anoitwa yayeka maonero angu inini pachangu taifanira kumbosiyana nazvo zvinhu zvezvezvi zvakuti paradzira mamerejisi akawanda zvapatsa kuti vanhu vakawanda vatemani vanhu vakawanda vadzikidzani mamisha vamwe futa kuti ma-DNA test yekutenga mumwe munanga kuti mukadzi handisi kumuda nemwana waenditika ubva aenda unobhadhira mari maonzi mari sasa kutobuda panzati mwana uyu auzobuda asi wako asi mukadzi asinobva atomberese futi atombohura asi kuona kuti chikonzero chawatita kuti watopesanisa mhuri zvakanyanyisa. Mukadzi uyu anosvika panguva yekuti anga akagaragara sofunga kuti inini andokona saka kuona kuti mukadzi anosvika pakuti umwe kana mushonga akatofa kana kuzviuraya chikonzero ndizoti handina kwanifana andambobuda asi baba uyu ndiwo muridzo wemwana asi nokuda kuti chashanda mazuva ano imari mari yashanda apa pabhadhwa munhu kuti pabude mari dzawo avefeki. Saka ndachiona kuti ininika zvema-DNA test zvezvezvika I think zvaifanira kungozoitwa kana kune kunzi munhu atsva mumota toda kuziva kuti ndiye here shuwa kana ndiye kandivatsva vakawanda toda kuziva kuti ndizvo here ndiye hama yedu here ndiye hama yedu here. I think iyayo yakanaka aye yekuti mhuri ayaka baba tikasiyana nawoka I think zvinotigarisira zvinotitira zvakanaka. Unoziva kuti kumamisha chekuti igara kumamisha uno mwana wandongwanda kuti mwana uyu ndokwatembo zvakasi atenge mwana wakwanzou akafanana mwana wakwani wanzou. Saka kuti avo kumusha havaite zvitsvaga izvozvo vaibva vangusiya zvakaita zvakadaro wakuru vaibva vati chikomba hachina mwana shone toraramisa zvakanaka chitoenda upenyu tese kuchitoenda andimapona. Saka mazuva ano manje isimaitata munhu asada munhu makutangaenda ma-DNA test izvozvo munhu asada mukadzi wake zviso andanga kutotsvaka tunyaya auna ma-DNA test akutita sei. Saka please ndikuti nini mukomaka nyaya idzi dzaifanira kutombokatwa dzaidzanditika ndodzimwe dzikukonzera matambudziko kuti vanhu vaite medzo ndomafungira anga ndikuita panapa inini handisi kuti pfungwa dzavanhu vese asi pfungwa dzanani dzandinadzo iwewo asi wakapatoshiwa mukadzi wako nechikomba toshonda mubata nechikomba mukadzi ananambiwa chihure ananambiwa kuhura asi vangani izvozvo vanhu asi vari kuti vari mudzimba vanhu vakadzi wakabata nezvikomba wakawanda asi wakuendera mberi nelife. Saka mahwani zvinhu zvezvimukoma. Yes, tichitaseyo nyaya yeku-UK yamabata yemuchindo wekuuraya mhuri yake matambudziko ndimunofonerwa nekuti pane imwe yakambofonwa ndofunga titori tese yevamwe vanhu vekumbolokana kuzodii ndobva zvazo vakuda kuitwa unlock vasiyana chichi matambudziko anosangana nevanhu ari kusangana nevanhu vari ku-UK nditoti hatikati ku-UK vari kudiaspora maZimbabweans ndapi amuri kufonerwa muchidzibaba tibatsise amuri kuona kuti ka aya matambudziko kunoku katiri kunoka bati uku ndokwakanyanyira mukoma nyaya yevakadzi
nevarume vari kuti vakadzi vari kutakurwa kuno kuuya kuuk apinda muuk akutochinja unhu wake ende atopanduka zvamu chose iyayo mamarriages baba ari kunetsa kunze kwenyika saka ndo zvimwe zvatizhinji zvatiri kufonerwa nevanhu chiya vari kushandiswa kuti vakadzi nemubobobo mubobobo unoziva kuti kune vanhu vari kubobwa zvezvekuti anenge akanzi mukadzi uyu mukadzi uyu anenge achishandwa nemubobobo saka kune vanhu vari kuitwa zvinhu zvipi futi izvozvo kunze uko kozoti kuno vakadzi futi vari kuramba kunoita bonde nevarume wavo kunze uko mahwani nyaya dziri kubata panapa idzodzo mahwani zvoti mapictures ndakarodza mapictures andinawo panapa paka ndine movie mapictures baba movie asiradza mafesi evanhu asi kuradza movie mapictures andinani andinayo panapa andinopirinda every day ndichigadzira nyaya dzipi idzodzo saka kuona kuti vanhu makunze uku mahwani vanhu havasine rutyo havachakudzana mamarriages akawanda ndiye ari kuparara kunze kwenyika nevanhu vanenge vachishandiswa kuti varume vamwe vachishandiswa kuti vakadzi nezvidhoma usiku nezvikwambo zvakanyanya zvinhu izvozvo zvakanyanyisa stereki zvinhu zvati kusangana nani nazvo izvozvo saka ndo zvinhu zvati kuti vanhu macouples please vanhu ngavachengetedze dzimba dzani dzavo uzati kufamba kwatikuita kufamba kwenguva chichekoka varume vachipedzera vatwa vakadzi nevarume ndaona kuti vanhu vachakupedzera vanhu vakungoita zvezvongoti vakungodana nguva diki kubva vatongosiyana asi vanhu dai varamba takaramba tine chiziva mashure kwatakabva chitaisa vabereki vakatibereka nevakatikudza tikaramba tichichengetedza unhu ihwoyo tinoenda kumberi asi nekwatoda kuenda uko ndaona dzimba zhinji dzaputsika dzaparara because makozi mazhinji ndeyedzimba ende haisi one side ba varume vese nevakadzi vasa kuita zvinhu zvipi izvozvo kuno mumwe profita kuti wakunza kuengland kana ndaenda kuaustralia kana ndaenda kuamerica atowa nemukadzi chakuda kuita chete chokungopinda memeni chete iye ane munhu wake wakaita sei wakatageta kuti ndakangopinda ndikangoshanda ndikaona mapepa ndakufonera mavis tera kuti uye kunoko uye pamera akudedza kuti uya kunoko asina basa nevakadzi vofuta kuda izvozvo kuti akudaisa akagaragara akufona tawanda tera Thomas akandedza uye asina futi basa saka ndo zvinhu zviitika kazhinji vanhu vaenda uko tikuti kutadzirana kunowanikwa mukoma mumwe munhu kuzimbabwe kati andoziva kuti varume nevakadzi takati nemutemo kaucha yedu murume wati kana mukadzi akanetsa igona kubata mukadzi woti sei urova saka mukadzi wati akasvika kutanga kutsiva kuti wakambondirova iwewe gore rere andobona wakambondirova gore rere saka handichakuda pachika kwekeko handichakuda saka vanhu vazhinji ndo zvinhu zvatiri kusangana nazvo izvozvo saka isu takasangana zvinhu zvakadaro tiri kuisa loko maloko ndi ari kushanda loko tiri kuisa loko ndine bhodhoro randiri kuisa ndine hari yandiri kugadzira yandiri kuisa panapa munhu muhari munhu mubhodhoro zvatiri kutoita sei zvatiri kutoita izvozvo bhoza wangatambisirwe kanguva munhu ndakatengesa imba kunoko kuti mavhisa agadzirwe ukwire ndege uende kuengland iwe usvika kwekobva kuti handichakuda murume wangu baba lakuna zvakafanana nemuchinda yekuuraya mukadzi uyu isitongondasa one side zvero asi kungozouraya ndekwakatadza kwaakatadza kuzouraya mukadzi nevana zvese akatadza po zvo zvakasangana zvatisi kuzviziva asi sikuti isusu manje tomboti akaita make sure kuti tomboti ndo ishiyo yakafanana iyoyo kuti watora mukadzi ubva naye kunoko ubva muti kunyika akweke ubva wataura kuti nini atatuma mari ubva atandichada saka make sure totoziva kuti panoitika yese munhu akasawana akasakamfotwa kana kuwana vanhu vanomudzoredzera make sure anda yese mapona saka isuti isusu vanhu kuti musauraya nekunzoko musatema nekunzoko endai kumuteuro chete ende kana ari muprofita futi akangwara hauti dyo unogadzirisa imba yevanhu zvakanaka tuchinamata tanga wapima kuti mwoyo womunhu wanoda kuudza tsananguredzi anokwanisa here kutenda mazviri kuti asasina kuuta sei kuzoafekta mwana wevanhu yes saka ngoti mukadzi wakakuura kunoti uya kutinda kutema munhu mapona saka muprofita vanhu tanga waona kuti zvandiri kutaura panapa zvinozoita kuti mangwana vanhu varamba riwaisi tu hazvizopasa kuti vanhu vakane here vanhu varwisane here vanhu vazourayana andi mapona saka ndo zvinhu zvatinofanira kuti vaprofita tipime saka maprofita vanongoti zvafanira pamasoja chai pakazara vanhu ndoona vanhu vachiprofita nyaya dzeupombwe makore unoyo hausiri woprofita nyaya dzeupombwe munhu anongonzi amaende munoreurura manzwa baba endai munoreurura
ini kuti andatombozvitawo ndanga ndine dzungu mweya uyu unongosati wapinda unongosati wane mweya wokuti wokuziva wedzidziso nandine dzungu kuti andatoti ndaifunga pamundo zvinosumudza chechi kuti ende kumberi kwete zvinotouraya chechi amai simukai muri mhombwe baba vangu simukai muri mhombwe ndokona nguva iyoyo shuwa baba wana mai wataura kuti uri mhombwe asi dzimedzisiro pavaenda kwavaenda kwacho vaenda here kunogadzirisana hauna chawaita iwo wangoisa mhiripiri chete wangoisa moto pachinhu changa pachinhu asi vanokwanisa kuzodzima moto upi iwoyo ndozinzoti imba yakazoputsika imba yakazoparara kureva kuti tanga tisingazozvatirese zvataita saka munhu anoziva zvaanoita anotaura kuti unongopa vanhu munamato amai ndoda kuti mwari kuite zvakanaka kune muedzi oda kuuya kwamuri ende mugeza munamato iye unoziva kuti munamato ndapa munhu uyu ndokuti chifambi chaada kuita chipitese chimire baba vangu enda munogeza munamato maziso edu kuti maziso edu asazoona zvakawanda kuri vati vatara pachikuru papi ipapo zvafanira chiro maprofita maziva kuti isu tatomborwa makamera torwa munhu ari kuprofitwa makamera chichi wachinji anopedzera kutiza kuti hasi atapinda pakamera maziva ndisa kutongoti tinokuprofita kamera inorova pandiri panapa inini chete chitaura dambudziko richi revanhu asi risiri futiro kukanisa fitichi vanhu maprofita tofana kuvakidza dzimba dzevanhu yes saka ndo pane nyaya ipapo tibva tapinda panyaya idzi dzekudiaspora dzamataura kuti kazhinji ndekwekuti Robert Teera ndasvika ikoko ndobva ndaita musarinya mukadzi otanga kuti nozandairara nenzara ndichiedza kuunganidza mari yekuti murume uyo auye nhasi ndo zvaakundiita zvimwe chete zvine murume ndanga kuti Mavis wandakaunza ukwe zvinezvi akutanga kuitawo izvi panogadzirisika sei kunemi kune vanhu vanenge vafona vachiti badzibaba ndine dambudziko iri ndosaka panapa tine mapictures akawanda tinogadzira isusu mutumira pictures ako tokuudza zvokuita ogadzirirwa nyaya dzani dzako bhozi nyaya iripo ndeyekuti mapictures aya tinomabatanidza kuno saka pane yatinotibatanidzo yatinoita panapa isusu toisa muhari kandiisa mubhodhoro kureva kuti maakuramba muri chinhu chimwe chete yes saka nyaya inotogadziriswa zvakanyanya panapa mukoma tinoigadzirisa ende 2 iwewo waona kuti amwe wangwanisi kugutsikana nemafambiro ake tinoisa lock center tinoisa loko tinongotumira picture yakuti gadzira totipisa kunoko tosanganisa zvatinosangana totenga loko maloko ekuya dzimba yanki togadzira medzedu papipo paine bvute tinoisa mupi imomo togadzira nki tatopedza nemunhu kwati mukadzi wako chiri akadaita musikanzwa chiri wakadaita haana chinhu chinoshanda kwaari ikoko chikonze tatoloka yes ngatiti vanhu vazowirirana vaviri ava kuti atichadanana kana kuti ngatange tichiti mumwe haachada mumwe lavhu inogona kuperawoka kana usada munhu iyo zvapati murume kuti anchada mukadzi wangu chimusunungura aito free anditeka kusunungura loku iye ita free munhu nongondudza mutumwa loku yambozi munhu andoziva kuti loku yake namba yakati totokupa namba kuti namba yakati izvo zvituma 1000 something ichazokuti mumusachazira interview ndimozinda kudeni because pane imba yakatogadzirwa maloku aya nenhamba yakati tototsvaga kuti namba yakati iri pakati namba yakati iri pakati totoziva kuti box iri nenhamba yakati kusvika panhamba yakati yes kana kiye kakinuka ega nemaloku totoziva kuti munhu yakafa ndombunzaakuti matombondiudza kuti mafa ndinoona nekii kunokinuka ndotoziva kuti hano umuridzi wekiya akati akafa ndotoziva kuti muridzi wekiya akafa totoibvisa like pane tine imwe yandadobva nayo kumba nhasi isai tokona kuno kutanga munhu iye akafa iyoyoyo asari muno muzimbabwe akafa ndatoziva kuti kiye kino ndotobva ndatoya nayo ndotoya nadzo muchiziko chekera apo dzoita mazuva dziri apapa ndobva nazodzimagadza ndonodzikanda mumvura yes chiro ndakatonzi namuka ndakafa iwewe make sure kuti kiya yako inoramba yakabata asi wakangofawo inokinuka yes ko mahari mati pane mamuno muhari umwe kubika chete kusota muhari umwe kuti munhu pfungwa dzako dzigadzikane yes panotoona kuti munhu ndakandishandisa nguva refu achindipedzera nguva yangu iye nhasi wozoti haachandida saka tokuisa muhari tokufosedza rudo rwacho by force kuti utoda munhu bhozi hauwesere munhu nguva saka ndonyaya iri kunetsa yekuti madzimai masako ari kuisa vanhu mahari yes
nemubhodhoro mahari nembodhoro asi haingainetsa zvaine asi chikonzero tiri kugadzira marriages evanhu tiri kugadzira marelationship yevanhu kusa muno musikana wakatengera mota amai kucha watori namota asi watengera musikana mota ubva wanoda kuyabvisa mari obvanza nichabuda muno mubhodhoro muno mahari yes wakudza munhu ndega kuamerica uko ubva akudza kuti ndichabuda asvika kuamerica munhu ngapinzwe mahari baba ngapinzwe mubhodhoro baba yes saka pane zvamunotarisa here kuti vondogona ngoya nemunhu kane picha nogona kutumira picha yemusikana ari ngondirambawo zvake azviite ndotarisa ndotokudza kuti iyi nyaya iyi ndotoitarisa baba kana isiri nyaya ndotonza daisi nyaya iyi okay yes ndoitarisa ipoza naipirira mahari ka aiwa ndoitarisa ndoitarisa hai kuti kubasa kwedu kwakaroka mukadzi wo panext door azviite unozonoroka mukadzi weshamwari yako iti ndizvo zvinoita kuti zvida azviite totarisa kuti ndizvo here kandachisi yes baba saka izvozvo ngatitiwo zvakare zvaitwa zvemahari zvaitwa zvemubhodhoro mabatanidza handiti mashandisa wedre kuti tinotokumanikidza kuti ugare murudo imomo usingadi nekuti ndikokaita sei hari ndoiri apa zvodaikwanisa kuitakura ndichiuya naye apa muchiona ndomunopinda zvinhu zvakawanda imomo hatiti itakurei tinoda kuti vanhu vanyatsoona kuti zvitokwadichi kune hari iri kuita sei alright isaimo homwe zvindikavanikikaka andimukaona zvakafanana ne tika nditore hari iyo indiuye naye apa iyi hari yamuri kuona iri apa pamukomai hari iyoyi iyi ndo munopinda zvinhu zvakawanda andimurikuona muhari umu munopinda zvinhu zvakaita sei zvakawanda mapictures ese amuri kuona anditika aya mapictures aya anditi mukuona ndo munopfungwa vanhu mupi muhari momo amwe ari muenvelope manditi aya anditika ndo munopfungwa chi vanhu saka imo muhari umo ndo matinopinza vanhu imomo then tapinza vanhu muhari pane mabiki atinoita nemugotu uri kuona ende kaite mugoti unokasira kudzosa munhu because hakuna munhu asingadi chinhu chinobikwa nemugoti munhu wese chinhu chake chinobikwa nemugoti andemugona saka mapictures yacho zvafanira izvo ari apa payakamira kupinda futi chi muhari iri rumbu riri apa payakamira kupinda futi chi muhari rumbu riri apa ari maenvelope aya akamira kupinda muhari imomo kozoti muhari iri apa peyo ine mapictures ari umomo imwe yari pefune anopinda kubudikira iri apa paya mapictures takazara mupi imomo saka vanhu vanopinda mupi muhari saka muhari umu ndomatinisa nyaya dzako tomboti chakafanira chiri nomuro yakunetsa chaichaiye muro yanetsa takamisa futi mupi muhari umu picture rake nandisita rake hari pane patinozoenda kuiputsa kuputsa watinoita hari iyi pane zvinoitika kupi ikoko kuno muroi wako saka yes saka mamishini aya ndio zvatinoita isusu saka ndo mahari amuri kuona ari kupopotiwa navanhu vakawanda vachiti varikusa vanhu muchi muhari yes nemubhodhoro ndo bhodhoro tiri kushandisa kuisa chi mapictures asari mubhodhoro maya mukumaona aya yes aya matinokata toisa mupi kana inga wezita tokatakatisa futi mupi anditeka kureva kuti munhu ndakamuvharira mubhodhoro umu pane zvinoitika papi ipapa saka ndo zvinhu zviri kunzi zvakati bhodhoro iri ndikagara rikasvika panamba yandiri kuda sofa imo mundo mazita arisvika ma100 imomo topisa kuti tosvika 100 saka itoda kuti svika 150 ndozoenda kunotukanda panoita panotukanda pakanaka mazaba aisi witchcraft usikuroya kutongoroya boko indi kuroya vanhu vanoda kugadzirwa baba zvafanira parusero andikuona parusero apa mukona parusero apa zvese izvi zvatitika mapictures ese andimukuona pazvatinotogadzira netsanga yamuri kuona yakagadzirwa apa ine zvainoita sei zvainoita pasi apa rusero apa rusero runopepeta chikafu chinodyiwa nemunhu wese saka kureva kuti pane zvazvinoita sei pane zvazvinoshanda saka vazhinji tinoita isi kuno kumweyandzisa anotiudza zvaanotiudza isi ndizvo zvinhu zvatinoita kuita sei takushandisa kuti ichi neichi neichi dambudziko remunhu iri tese ripere minamate matombofunga muri kuiona iripo asi ine level yayo inoshanda because pane level inoshandwa neminamate mombe tese yandira nezvayo zvafanira kuti iwewe ura kuti munhu shuwa yakandiwestera nguva akakuwestera nguva saka make sure kuti isinoma kutamba nani naye aite adzorere mazvese zvakaita zvakaita haangokutambisire nguva kuti 10 years akakumisa achita ndoda kurora uzongoti ndakazotidzwa napamera aiwa munhu mwari yes
saka inini vamwe ngaiti uroyi asi ndikuona ndasi uroyi because pandiri inini zviri kushanda zvikubatsira vanhu kutambudzika zvikubatsira munhu atizwa nemurume achisiwa nevana zvikubatsira murume atizwa nemukadzi achisiwa nevana saka zvikutobatsira saka kwauri munhu akuna kunge uroyi asi pandiri inini zviri right because zviri kugasa dzimba dzevanhu dzichitomira tu zvikutopedza matambudziko futi mumadzinza kune munhu akunzi anetsa nekuroya saka zvikupedza matambudziko futi mumadzinza unoziva kuti ndikugara chitaura futi kuti vanhu futi vari kunze kwenyika kuna diaspora ngavanamate mukoma because vanhu vava vane system yekuti usati varoyi vane system futi yekuti munhu wese angokwira ndege achienda kunze kwenyika ane mari munhu akangonzi ari muingira ndichina anzi ane mari ari kuamerica ane mari ari south africa chaane mari ari kudubai ane mari chikonzero munhu ari kubva atoona kuti ane mari anditeka saka ndopari pakusumukira uroyi futi kubva kupi kuno kumamisha kunoku mwana watafumanei ari kuaustralia afa nemari mwana robert afa nemari mwana wamasango ari kupi canada afa nemari uroyi every time akutosunga kubva kupi kunoku apo dzimwe dzenguva munhu atiri kunze akustragura kudenda chese ndasimukira ndabudirirawo kuuk ndikakusvika kuuk ndakakuona usati ndikatoona kuti kune vamwe vanhu undofunga kuti munhu asi kuuk achitambudzika so asi chikonzero munhu iyoyoka ari munyika yevanhu ari munyika yakanaka asi pamira mweya wodzinza wamuvharira mukana wokutasi wokubudirira wotochiwa kuti munhu yasi ari kuuk asi akadzidza everything anazvo asi akabatwa basa rake sokutsvi andiri kuona saka chikonzero pana vanhu vaita godo vari kumusha kunoku vari kusimudza mhepo dzipi idzodzo saka ndasati vanhu vari kunze kwenyika iyo ngavanamate bhozi hondo dzavo dzavanorwaka dzakakurisa saka vafa vanamate zvakasimba bhozi vachingodaiso every day bhozi munhu akatofona kunzi musha kwata dambudziko akati handina mari ari kudiaspora kwanzi handina mari anzi akushaina ana mari akudiaspora akushaina iyo asingatoziva kuti ino zvichotombooma andikuona mararamati tiri kunyika kuno varikuzvangosiyana kuti uk zimbabwe asi kusimudza mhepo dzacho ndokuri kunyanya vanhu vari kusimudziwa mhepo baba saka isi ndopati kuti manje tombotadaro vana vako vanga vasingaende kubasa vana vako vanga vasingaite anything tagadzira muroyi adonha pasi zvakanaka tatoponesa dzimwe mhuri dzakawanda nokuda kwomunhu 1 vanhu 8 vapona nokuda kwomunhu chi yes saka munhu 1 akaenda zvinadambudziko nekuti senda ngaiurai munhu nezvinhu nezvinhu zvake yes tombodzokera futi pamarriage ngatiti iwe wemaharahwa iwe ndowamatanidzwa futi zvakare mumwe wozofa ndakukima taura kuti kino kwava munenge matswa nekuisa maharahwa yemuhari ndeyekubatanidza vanhu mwoyo pamwe chete okay yes aisi yekuloka ndiyekubatanidza vanhu pamwe chete mabatanidzwa kwamumwe wozofa ava zvina dambudziko kaizvo uri unosapoze kana kurorwa nemwe munhu unongororwawo asi pfungwa dzako dzinodzingogaragaza kambofunga kuti hai asi munhu iye ndaiwa naye ndokubona kureva kuti ipfungwa dzenza apa nzvimbo imwe chete so ngatiti murume airoora ane mukadzi wakadai ozopoya obva aita girlfriend otanga kufambidzana negirlfriend yobva yaona kuti apa ndogona kuti kupindawo apa yobva yauya kuna madzimadzima masango kuti inini ndiri neboyfriend yangu asi murume wemunhu asi ndoda kuti andiroore izvo tinoongorora panapa manje tiona unhu hwako bhosi katinoona unhu hwako manje hatitobatsiri totoaitwa zvimwe yes itwachi zvimwe andopona yes hamubatanidze nezvinhu zanebasa riri hatiite bhosi chinoitika ndechekuti ufanira kuputsa imba yemumwe munhu atiteka asi dai ari murume auya kuti ini ndine problem yakati nemudzimai wangu tiona shuwa problem ndiyo iri murume anokodzera kutora mudzimai vanoda anditeka asi tatoona kuti shuwa ndizvo here bhosi mumwe munhu angu nonge mudzimai haachaita mwana kana mudzimai haasi kubata pamiri anditeka chikonzero itsoke ado tsvaga mwana anditeka toita tokwanisa kubatsira zvinhu chifamba zvakanaka kwete kuti mukadzi uda kuya kuputsa imwe imba imwe munhu hatikwanisa kuzviita yes ko imi makazofa makaloka vanhu 1000 ini loko ingaisiyana asi keni
nyaya ivhi namba yamangopa sokoti nhasi madzibaba masango vafa apa makaloka vanhu hazvina dambudziko vanhu vanosara vachingoita upenyu wangu vagara vachiita mazuva ese anditeka zvafanira ndiri pana ndiri mupenyu ndiripo asi ka vanhu vakangolokana anditeka kana varamba nawo mwana afa dzinongoramba chingokinuka zvaizvozvo anditeka zvichingodaro yes saka mukafa dzinosara dzingokinuka zvazvangogara zvichingoita zvagara zvichingoita yes pamasumudza hari papa ine girasi yes girasi iro pane zvandinoita naro pane zvandinotoona pagirasi pane mafuta anogadzika pagirasi papaya pane medza ndinotoona kuti munhu uyu chokwadi yautaura chokwadi kuti panyaya dzakati pane zvandinotoona pagirasi papaya kana uchinyeba ndotokudza daiwa unyeba apa yes darino rekakura baba yes mawani saka vari kunze kwenyika vachinyitonadza kushandisira girasi bhoza anenge ari kurefu ndichitaura naye ndotomuita video call wotoona pagirasi kuti ngatione daiso mutoona totoziva kuti anonyaya kwekamera yakadai yes saka vanozobatsirika seyo ku-UK because panenge paine kamutero pamunoda kuti kana uda kunzi matombo ugezi kana kuti mvura kana iri mvura nongokuti bata mvura yako kuti kuitira munamato pafoni ubata mvura uriko kuti kuitira munamato pafoni then uda kugadziriwa zvinhu zvauda kugadzirwa zvihombe tinoita video call tokugadzira nezvinhu zvine izvozvo kana pane zvida kuisa padhenje kuti zviuye toisa padhenje zvirese zvoenda unozvitambira kupi ikoko ushandisa zvinhu zvako ikoko anditeka yes right so mataura nyaya kunyanya kunetsa kuike ndonyaya yekutorana nekurambana mamwe matambudziko akusangana nevanhu variko kudiaspora ndeapi idzo nyaya dzatatsanangura dzourwere dzo dzinana baba umwe chawakatineta futi mudzimba totogadzira nyaya yedzimba idzo dzanditika mamusana kuti isimbi yes kana muno muzvitori mufuti varume matambudziko edzimba idzo muno muzvirimo muzimbabwe munokuti muchanaba zvikutonetsa anditeka saka zvinhu zvatiri kubatsira nani nazvo kuti vanhu vakomborerwe vanhu vaitwe zvakanaka saka vanhu vari kuita matambudziko akawanda saka matambudziko amwe saka tsodoma vakawanda like munhu anoronda futi yanzi ariporerere panapa tiri kubatsira zvichiita zvichifamba zvakanaka yes ende two futi zvitiri pakati pokunamatira nyika yedu South Africa nditeka nzvimbo yeSouth Africa nezviri kuitika mupi muSouth Africa imomo izvo zvitira kuno ndo mwe yafuti uri kusomoka vamwe vanhu kutora advantage kuti tumidzira mumwe munhu mhepo kuti apondwe ndoda kuti kunzi kune hondo dziri kuitika munhu topondwa papi ipapo saka ndiyo ifti imwe hondo yatiri kuisa nayo futi ipi iyo yemuSouth Africa futi yes vakomana ngoti mapictures ndikamapisa nezuro vaSouth Africa vaitungamira zvezvihondo izvi ndakatora pictures ndikamagadzira ndikapisa mubhodhiromo ndikamapisa mari mwezuro anditeka kuti vadzikame saka uchaita kuti hondo yeSouth Africa ichapedzera yapandukirana maSouth Africans ega ega vachipedzera vapandukira kuti amana yadasi yadzoka pasi yadzikama yes saka isi kuti matambudziko akawanda tiri kubatsira vari kuchera zvichero like izvo zvivanditeka ndandiri kumasvingo last month yafunga makanzwa ndiri kumasvingo yes andinzati paputika mari pabhondorofi paputika mari pabhondorofi apo pane pari kunzi paputika mari pabhondorofi anditeka ine pesa mna ndakatozvimirira ndisingazvitaure bhozi vanhu vaida vanhu vaita zvinhu zvani zvavo vakanyarara asi pai ndikazonza kuti ndikatozoona zvato pasocial media kuti paputika mari pautati unoti kuita mari ndindakabva kugadzira nzvimbo yoyeni yes vakomana vakaya vari 2 vakomana vavo pabhondorofi teachers college paipa apo ndipavakaya vakomana vavo vari 2 vakaya pabhuka ndikavaitira munamato ndobva vane kukwidza kuchikombweke ndobva vanosangana nemari vakomana vavo vakaita mari kuti muchana vaita mari ino vakanditumirawo chimari chinotoonekerawo ndikakwanisa kuitawo zvimwe zvandikatoitawo vakaita mari kuburikidza neminamato saka totenda kuti izvo nyaya dzezvicherwa idzi ndo zvimwe zvandiri kuita sefuti zvandinogona kuita izvo zvokubatsira munhu achienda kunotsvaka zvicherwa mari dzadzingowaniki dzedzedzi asi ndinemedza ndese dzandinoita kuti zvinhu zviite zviite saka zvimamainzi izvi ndokumwe kwatinotogadzira zvichifamba yes mabva mandifungisai munyaya yamadzibaba yamakamboita ndokunga pane mwedzi 2 kana 3 andizoti kuhopli kana kuSouth Park yomukomana aidzi anga agara mumba here yakafamba sei nyaya inyatsotaura because yanzi mukomana uyoyo vainhonga zvigubhu zvezvekuti vanonhonga zvigubhu zvezvitengesa saka vakanonhonga zvigubhu kuti ziri kumakuva here ndobva wasangana nechimunhu chirefu ndobva wachituka zvezvekuti takakuuraya chichibva chichi asi zvadaro munhu yanzi akati anza chikabva chapindura kuti chazviona
kubva ipapo mukomana anga kuti akangofamba chete masikati andanga kuona moto uchibva uchilaita kumasi wake otanga kuona vanhu vachimusvipa vanhu vasingazozivi saka kubva ipapo anga kuti akada kubuda panze utanga kusangana nezvipi kudzamara mwana angu kugara mumba yes kudzamara dza gore ne8 months papo tikazomborisana gore ne8 months achigara pai mumba yes kwakatonzwa mapastors aiuya mupastor aita pastor akasvika pastor aingourwa nezvinhu zvasingazivi kuti chichikuitika pari kutongovhiringidzwa apa kanda vanhu vakawanda vamwe nembiri asingadi kutaura mazita yavo asi vakamhanyiswa papi ipapo ndindakazokwanisa shoko kuenda kunomitira munamato mukomana yakabuda mumba asi papoita zinamata naye futi ndinenge michina ndikatoziva kuti mukomana uyu anenge akatora futi zvinhu zvevanhu zvaanga akatora asi akagadziwa futi saka ndakazotora kubatsira nepandikakwanisa napo kusvika tikasiyiwa apa stage iri right asi tikazongwasira kuudza nyaya yekunamata yes ndotenda imwe nyaya inonetsa kudhiaspora nyaya yemapepa mapepa akadai ndikaza mapepa asifamba zvazodii waya mapepa azi ndiwo zvatiri kutoita zvatikwaitira munamato kudhiaspora ndetega titogadzira munamato kuzi mapepa aya mwacho anenge akatosungwa nemweya weutsvina chiyoni kwakatobata kuti usawana mapepa ekugara munyika ipi iwo saka zvimwe zvinhu zvatinoita se zvatinotokurudzira kuti vanisika mapepa acho vachiitwa munamato chibatsirwa yes handi pakuchibatsira vanhu vanouya sei vanobatsirwa sei munoita sei isi zvatinoita panapa tinobatsira Tuesday Thursday neSaturday for free munhu senongouya wobata kiuyani yako wobatsirwa kana iwe uri kunze kwenyika unotuma hama yako youya yobatsirwa yopiwa muteuro woshandisa tomboti nguva yekuti aninyazoda kuti zvinhu zvanoda kuti hazvinango zviri private unongofona wobhuka private yani yako opiwa nguva dzako obatsirwa over the phone kana toda kuya paground private usingada kuonekwa pakaungana vanhu unongoya private yako ita sei wobhuka appointment yako woitwa private futi tikati tinotokupa nguva netime yako yes kumaso weSunday munhu wese vhuserere kunenge kuchitoitwa munamato munhu wese anongoya mboitwa munamato mazuva oSunday ega for free zvichingofamba zvakadaro ndikupi parugare muno muzasuko panapa pamba kapasejari panapa ndo panouyawo vanhu vanenge vachitora zvinhu zvavo munomu vachipedza vachienda anditeka kozoti kusoko ndokunouyiwa Sunday ega anditeka yes panenge pachingovakiwa munamato nokunamata ikoko yes chechi inonzi kubata kuApostle Faith Church kunoerenga bhaibheri kuno akunonakidza chaizvo vanhu vanongoya chikomborera tinobona mavidhiyo muchitamba chaizvo handiti saka kuno sejari iri kunzvimbo yepi kuti vanhu vanenge vachida adresi sejari yedu iri parugare panapa padhuze pemarobots pa-AC 35 muna Mambo Street murugare AC 35 Mambo Street murugare asi kazhinji tinokurudzira kuti ngavatibate panhamba dzavari kuona dziri kufamba apo idzo pozi kazhinji tinogona kufamba saka ungada kungoti ganinga ndangosvika usina kubvira kubata vanhu pafoni unogona kusvika pasina vanhu varipo tafamba yes like last weekend ndiri muNamibia then ndinofamba ndinotravhera zvakanyanya yes ndotenda handitika yes tichipedza chirongwa chanhasi madzibaba tichitaurira muchipa mashoko ekupedzisira takatarisa nenyaya yengozi takatarisana nenyaya dzavanhu vari kupondana kunze kwenyika tichitarisanawo zvakare nekubatanidza kwamuri kuita dzimba muchiisa vanhu muhari mashoko enyu ekupedzisira ndeyekuti chi indiri kuti inini vanhu vabate panoponesa ende ndikuti ndamutumwa masango amudisappointiba zvamuri kushuvira zvinoita ende vanhu ngavauya vaedze vamboona kuti hazviite here kuno vamwe vanotaura vachitaura asi vane pavanenge vachitoendawo saka itaita kuti munhu usadziviswe zvaunoda inoti mucomment section imomo muchataurwa zvakawanda munomwe masina brambo yapapi panapa anenge achingotaura chete zvokungoda kuratidza kuti basa ridzikiswe pai pasi isi kuti isusu uya uzvionere wega umbobatsirwa umboona zvinofambawo sei asi tiri kuona kuti vazhinji vabatsirika mukoma nokuburidza nemanhefenyuro dzanenge muchiti uya muchitora panapa zvichifambasa zvipi zvaizvozvo vanhu vanenge vachitobatsirwa chikomborerwa chaizvo ndotenda saka pane here zvamunoti ndezvechivanhu ine unobatsira kuchivanhu kana kuti munongoti hayo panapa zvatinoita ndezvokuti kana taona kuti stage yatigone tinokupa vanhu vanozvikwanisawo kana totokudza kuti chuzawo waunoda iwe vanozvikwanisawo izvazvigone kana chichivanhu chichida kuchibhoyi ende kuchibhoyi chichida kuti kuno chichibata isusu kunoku tochibata kunoku kana pane minamato yehuku yatinogadzira togadzira zvoita yes handitika yes aya ndatenda madzibaba komborerwai. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.